haisismele muri sei ndiri right. Ndachikumbira muti kandiro kupeji kwenyu ndoda kuti mhuri yezimbabwe indibetserewo. Ndiri kutsvaga musikana anonzi Ruth Shami Nyamadzawo. She was involved in my sister's accident that happened in Springs muna June. She's our witness nekuti ndiye aigara naye before my sister afa. She blocked me everywhere. All social media akandiblock. Handina access yekuti ndimubate. Namba dzake dzaishandisa ari kuno South Africa hadzichaita. Ndakakumbira sisi vake namba ndikazama kubvunza hama dzacho vamwe vanoti havamuzive. Sisi vacho vakangoti ndichatsvaga namba koti iriko nhasi and the girl is nowhere to be found. Munhu watiri kuendesa kukoti iboyfriend yake yakauraya munin'ina wangu muna June. Ndakatomboudza nyaya yacho ndichiti pane mukomana ari kutsvagwa, ndikazopa affidavit yekuti abatwa. Saka musi washaika munin'ina wangu, the girl was there. Saka ndiye akanoita witness. Ever since mukomana akabatwa, musikana akaenda kuZimbabwe, haana kudzoka. Haana kana kudzoka. And this girl ndakutoona sokutoti maybe she's running away from something. It's only arifanira kungowitnessa chete, but ari kutiza, ari haasi kubatika. I don't get it. Saka ndachikumbirawo vanoziva paari kana kuti kwaari, just let me know. Let me know. Ari kutsvaga, ari kutodiwa kunoku. Nasi idate record. She didn't respond the texts wherever all the platforms kwaari kusenderwa mamessage. Haasi kubatika because I tried to open another account kuFacebook kuti ndimunyorere. She just opened the message but she's not responding. So ndanichikumbira mhuri yeZimbabwe vanoziva she's involved kufa kwakaita munin'ina wangu nekuti munhu akamuuraya boyfriend yake. After all, she was not there for my sister akaurawa. Haana chaakaita, haana kuapi, haana kumboenda kurufu, akangochema nesu mazuva zvaitika. After that akabva aenda. There's a lot but I can't say it. Zvingazorebesa.